Usaona video inoi pane vanyarikani. Video ino inonyadzisira. Kwete nekuti ndiri munhu anofarira kutaura zvinonyadzisira, asi pane vanhu vandoda kubatsira nekudzora mafungiro avo before it's too late. Pane video ndasangana nayo, maybe iwe wakatombosangana nayo, yemusikana aitaura kuti ndakarambana naex wangu ane kadora. Ndasangana naex wangu nenew wife yake vachiratidza kuti vari kufara. Mukadzi wake anga achitoposta kuti the best husband ever. Nechemwoyo vanangoti hapana zviripo kugarira madora. Chinoita kuti unakirwe kana kuti usanakirwe nemunhu wako ipfungwa dzako. Ndichakupai menzaniso yakawanda ichakubatsirai kunzwisisa. Ndoda kumbotanga nekuvarume, nekuti vasikana munoti unozotinyanyira isusu vasikana, asi ndenge ndichida kukubatsirai. Saka regai nditange nemenzaniso wekuvarume. Murume ane mukadzi wake waanoda zvakanyanya, waaine mafeelings akanyanyisa naye mukadzi wake, zvekuti anenge achingoti akafunga mukadzi wake mafeelings ake anobva akwira to the maximum. One day murume iye oenda kubasa, osangana nemunhu anomudza history yemukadzi wake, kuti iwe unoziva kuti mukadzi wako aimbonyengwa nevanhu vakaora musati makudanana. Akadana nhingi, akadana nhingi, akadana nhingi. Apa list yevanhu vacho varitaurwa kapa vakaorawo zvechokwadi. Konzi iwe mukadzi wako akamboita siki yanga yakaipa yainhuhwa achibuda urwa. Pobva paita vanhu 3 vanotaurira murume iye zvinhu zvakafanana vachikonfema, maybe nekutomuratidza maphotos. Murume iye paanodzoka kumba, mafeelings ake anodropa from maximum to 0. Hapana chachinja pamukadzi wake, asi chachinja icondition of mindset nezvaava kufunga pamusoro pemukadzi wake. Akada kubata mukadzi wake so, obva afunga urwa hwainhuhwa hwaitaurwa zvaiwaiwai, mafeelings ake anobva atoenda ipapo. Imimi vasikana munoita masturbation, ndoda kuedza kunzvenga mawedzi echishona kuti zvitirerukei. Pamadiscussion atinomboita aya ekubatsirana, vakawanda wenyu admit kuti munoita masturbation muchiita inonzi pillow humping yaya yokukweshera papilo, even masturbation yokushandisa kachigunwe kako kadiki kako muchitozvisatisfya, muchitoproducer imimi. Kana iwo semukadzi uchikwanisa kusatisfyiwa nepillow humping nekuita inonzi crumpling, wotaura kuti dora rinozotadza kukusatisfya sei? Izvezvi ndaakuchida kukudzidzisai zvimwe zvinhu zvamunogona kunge manga musingazive. Tikatora iwewe unoshora madora, iwewe tokuti tsvaga tepe yemurume waunoda ane saizi yenhengo yaunoda. Handitika totora mukadzi wewe akaroorwa naex wako ane kadora. Mukadzi iyeye orara naex wako ane kadora, iwo orara nemurume wako ane saizi yenhengo yaunoda ende anogona performance yesex yaunoda. Tovatesta tichishandisa orgasmeter, mushini unotesta level reorgasm yemukadzi. Unozviziva here kuti mukadzi iyeye anogona kutoreceiva orgasm kana sexual satisfaction iri 40 to 60% above yako iwewe. Taakutaura zveorgasm, taakutaura zvekunakirwa pabonde. Unogona kutoshamisika kuona mukadzi iyeye naex wako ane kadora achikupfuura ne40% yekunakirwa kwechokwadi kusiri kwekuhwandirana. Iwewo nezimu zvambu rako nemufesi wako wotadza kusvika that level of orgasm. Nokuti chinoitika pavakadzi, the more yaunochinjanisa varume, the more yaunoita different and many sexual exposures, ndo the harder it becomes for you to be satisfied, and hausatisfyike and haugutsike. Saka problem inenge iri pauri, kwete pamukadzi akaroorwa naex wako ane kadora. Nokuti chakamasta mukadzi iye ndechekuti 1 anga asina kurara nevarume vakawanda. 2 akagona kuadjusta pfungwa dzake kuti dzifokase pazvinhu zviri kugonekwa nemurume wake. 3 vakataurirana vakawirirana kuti iwo murume wangu, kuti ukwanise kundisatisfya ita zvakati nezvakati, inini ndichiita zvakati nezvakati. Pobva paita inonzi balance when it comes to sexual pleasure. Inini handina kukura ndichigara mutauni.
takakura tichigara mumaruva, tichirara mudzimba dzakadzurwa nendove, tichidya fishi dzataibata kumadziva, fishi dzakangokwatiswa, tichidya miriwo yechivanhu, tichinakirwa nazvo, tichigutsikana, ende patime iyoyo taifara because of condition of mindset. Patakazokura inini ndakufamba nzvimbo dzakasiyana-siyana, ndakuenda kunyika dzakawanda, ndamboenda kusouth, ndamboenda kuchina, ndaona zvinhu zvakasiyana-siyana, ndakudzokera kumisha, chikafu chaicho hachichakwanisi kundiitira, ndatotati fishi dzenyu dzamukwanisire kuchinja recipe. Ndakurara pandove nepadehwe remombe rara randaimborara kudhara, ndava kuswinyiwa, handichagutsikani. Hapana chachinja. Chachinja kwandiri icondition of mindset yakuita kuti ndisagutsikane nezvinhu zvandaimbogutsikana nazvo kudhara. Another example, ndichishandisa inini pachangu. Inini motikari yandakatanga kuita, my first car was a Sienta. Munokaziya kamotikari kaSienta kadiki kaikai. Ende kakari ka second hand yanga isiri nyowani, asi ndaitokafarira ndichienjoya, ndichikageza, ndichikabata zviri bho, ndichifarira kamotikari kangu. But pandakangotanga kuchinja motikari chete, ndakufamba nemotikari dzakasiyana-siyana dzinodhura, dzine comfort ende dzine space. Kuchatodzokera kukasiende kaikai akachatondiitiri, kakutonga kadiki, makumbo angu akutonga akapeteka, ameno zvazvakuita so. Chakuita kuti nditadze kugutsikana nemotikari yandakafara zvisingaiti first day randaitenga exposure yedzimwe motikari dzandakasangana nadzo. Final example, muenzaniso wekupedzisira, ukaona watadza kunzwisisa ka ameno zvakowo. Chakaita kuti Mwari atadze kusatisfya maIsraelites nezvese zvaaivaitira, akavagadzira best recipe yemana, havana kugutsikana, akavapa zvihuta, havana kugutsikana, akavaitira mamiracles akawanda, asi still vaIsraeri vaingokomprena. Chaita kuti Mwari atadze kusatisfya vaIsraeri yanga iri condition of mindset, mafungiro aita maIsraelites. Vanga vasingagoni kufokasa pane zvakanaka zvavaitirwa naMwari, asi Joshua ainga nepfungwa dzakasiyana nevamwe. That's why akawana mablessings. My sister, unogona kushora mukadzi akarorwa naex wako ane kadora, but tikavatesta, maybe iye ari kutoenjoya more kudarika iwewe. Nezvimadanda zvauri kuzvipedzera life yeupenyu hwako uchitsvaga, uchichinjaniswa, uchidhemeja muviri wako. Haugoni kusatisfya munhu asiri kuda kusatisfya. You cannot satisfy someone who is not ready to be satisfied. Nokuti ukamitira izvi akuti daiwanitira zvakati, ukamitira izvi haugoni chakati, ukamitira izvi haina kuita chakati. The best way to be satisfied is to focus pazvinhu zviri kugonekwa nepartner yako. Saka ukaita pfungwa dziri corrupted, unogona kutofunga kuti uri bore kana kuti wakapenga maningi, asi problem iri pauri. Unogona kundiseka, wandiona ndichidya hangu mubovora une dovi, wandiona hangu ndichidya madhumbe nemaavocado, woti ye munhu haazivi zvinonaka, hapana kana chikunakira. Inini ndichitonakirwa zvakanyanya, ndikazodya ice cream yacho yauri kuti iri kunaka, inini unogona kutadza kutondinakira. Ndotoshaya kuti chinokunakira chii papizza iri kutatamuka ichirembuka, ndodzokera kumadhumbe angu, ndodzokera kumubora wangu. Chiripo is the condition of mindset. Ndiri kutonakirwa kutodarika manakiriro auri kuitwa neice cream kana kuti nepizza yako. Inyaya yepfungwa necondition of mindset. Pane varungu vari kutiza madeveloped countries akaita sana America, UK neChina cities, vachiuya kuZimbabwe vachienda kuzvimbo dzakadai nana Vhumba nana Nyanga kwakanyarara, vanenge vachiti ndo the real life, ndo yatinoti peaceful life. Isusu tichita pressure yekuenda kuAmerica kumafast cities, kune mabullet train, kune maskyscrapers. Mumweni munhu ari kuzvitiza. Inyaya yecondition of mindset. Chauri kuti good life iwewe, macities, maskyscrapers nechichi. Iye chaari kuti good life inzvimbo iri peaceful, ine mhepo yakachena, isina noise yemotikari nechichi. Ndo zvari kuti ndo zviri bho. Saka chakasiyana apa icondition of mindset. Saka ucharasa zvinhu zvakanaka uchimhanyira kuenda kuzvinhu zvisina basa, nenhau yekuti kwete nekuti chinhu chawasiya chakaipa, asi pfungwa dzako ndo dzakudza kuti chinhu ichocho chakadhakwa, asi iwewe unenge uchitozvirasa wega. Kana usina kunzwisisa apa kuti ngakuita sei, ndamboedzawo kukubatsirai vanasikana. Inini handifariri kutaura zvinonyadzisira kana kuti kutaura nyaya dzakadai so, asi pane pangu paunoona kuti there's no way yaunokwanisa kubatsira munhu usina kutotaura zvinhu izvozvo.
chinangwa changu ndechekudzora nekubatsiridza mwoyo yevanhu imweni isati yarasika. Munhu anonga aine mwoyo usati wanyanya kusviba, ane pfungwa dzisadzanyanya kukorapwa kana kuti kusvibiswa, anogona kukurumidza kudzoka, asi atova damaged kuti ngadii. Asi I hope kuti pane 1 or 2 vandakwanisa kubatsira ende vanzwisisa zvinhu zvandiri kutaura panapa.